Okay, so in today's lesson tiri kuda kutarisa a very important subsection of integration. Toda kutarisa the integration of fractions. So we want to see how we integrate fractions. Maybe as a rule of thumb kana kuti as a reminder, tino differentiate same fractions. What method do we use? Yeah, kana tikapiwa a fraction, how do we differentiate? Method. Yes, toshandisa quotient rule to differentiate fractions. Then kana tichida kudifferentiate products tinoshandisa the product rule. But kana tichi integrate products, we have three methods. We have the method of recognition, the method of substitution, and the method of integration by parts. So we practiced the method of recognition nesuro. That is our previous lesson. Dovatango discussa in passing the method of substitution. Yatakati we need a medium of substitution. Then lastly tikatarisa integration by parts. In today's lesson, while it's looking at this integration of fractions, the first method we use panapa, it's also the method of recognition. The method of recognition. Saka zvakakosha kuziva musiyano wezvinhu izvi kuti muzive kuti munoapply which method per which question. Saka before we go any further, ngatitarise the method of recognition. For the integration of products. Saka chanyora panapa like that. So when we are integrating products, how does the method of recognition work? We discussed that if we have a situation where the integral, we want to get the integral of two functions, tine f prime of x, which is a derivative of f of x, and with respect to x. Mufunga kuziva kuti izvi zvakafanana nekuti the integral of f of x, the integral of f of x iri kumultiply its derivative. Handanda kuti isa double derivative like this. Saka as you already know from the basic laws of isomorphy, zvandongoreva ndezvekuti tinoziva kuti there is interchangeability associated with multiplication. 3 times 2 nekuti 2 times 3 gives the same product. Saka kunyora tichiti the integral of f prime of x, f of x with respect to x is the same as saying the integral of f of x times f prime of x with respect to x. And takati this is equal to chi? We just quote f of x total plus constant of integration. Saka I advise you kuinyora yakadai so to make it easier to quote f of x plus the constant of integration. So that is what the method of recognition for the integration of products entails. But takuda kutarisa the method of recognition tichishandisira fractions. We have to recognize the natural logarithm of the denominator, and which is ln of the denominator, as the result if the numerator is a perfect derivative of the denominator. So the general rule, nsandatsanangura general rule. Kana tichiti fractions, we have two functions which are evidently dividing each other. Saka tiri kutaura panapa tichiti tina, for example, f of x over g of x, oro tina nogona nyoro yakati f of x times 1 over g of x like this, oro
vanogona kuti kunyange zviri f of x dividing g of x. Saka kana pangorina division, zvoreva kuti we should apply the methods we use when integrating fractions. And back to our general rule. General rule yedu inoti kudini? Inoti, if we have an integral, we have to recognize, and we see that the numerator is the derivative of the denominator with respect to x. This is going to be equal to ln of f of x plus constant of integration. Saka at our level, we don't have any right of asking with this rubva kupi. But if you are interested, you can do your own research and find out how was this derived. But panapa, we are given a question where we have to integrate a fraction. Tapiwa mubvunzo watinofanirwa kuintegrate fraction. To discover through recognition this method kuti the numerator of this fraction is derivative ye denominator. Kana tikatongona izvozvo, our answer tinenge takuti the ln of, we quote the function of x plus c. Are we together on that? Saka to solidify that, let us have an example 1 where we are saying toda kutsvaga the integral of 2 over 2x minus 3 with respect to x. Saka the first thing we test panapa, tichati tikatarisa our numerator, is it a derivative of the denominator? Saka to test tunaona kuti the derivative of the denominator ndi 2. Saka what is going to be our answer panapa? Tichangoti chi ln 2x plus 3 plus constant of integration, like that. Saka I just want to give you a cheap trick. Kana ari ma questions eku integrator, be it ma products kana kuti ma fractions, mukaona ma marks ari mashoma stereki, kazhinji kacho inenge iri method of recognition. Mona paine 2 marks. Of course atitarisire 2 marks pa kuri kuti tiri integration of products. We cannot atingatarisire 2 marks pa integration by parts. Equation ini 5-6 marks zvichienda kumberi. So mukaona ma marks ari mashoma stereki, suspect the method of recognition because you just write the answer. And this might not be in your formula booklet. Saka pane zvimwe zvinhu zvamufunga kutobata kozoita zvimwe zvamunowana in your formula booklet. Are there any questions? So we have to note that in the case where the numerator is not a perfect but has a bias towards the derivative of the denominator, adjust it into a perfect derivative and use methods of recognition. Saka sometimes the numerator inenge siri exactly a derivative of the denominator, but munogona kuwana mukana wekuforsa nekumanipulata that numerator kuti ive a derivative. Hopefully we are going to find questions which give this context. If a special multiplier has been introduced to manipulate the numerator, a compensating move has to be considered to retain the status quo. For instance, half times 2 is equals to 1, which retains the original function and maintains the status quo. So medzi tikangoita zvokuverenga kudai, hapana zvatingechiita, tinofanirwa kuzviona tichizviweka. So let's do an example number 2 kuti munyatsokuona zvatiri kureva apa. Example number 2 yedu, we want to integrate 3x over 3x squared plus 1 dx. Saka togona kutanga nekuti testing for method of recognition. Saka toda kutanga nekutesta for the method of recognition. How do we test? Toda kuziva the derivative of this denominator. Saka toda kuziva the derivative of the denominator,
3x squared plus 1. What is the derivative of the denominator? 6. The 6x handi. Good. But muri kuona here kuti kunyangwe inonzi chi numerator yedu yapotsa but iri padhuze. Muri kuzoona tikangoti times 2 tinenge tatosvika. Zvaonekwa? Okay. Saka nepamusana pekudaro manje takudzoserana grade 5. Grade 5 takadzidza, let me just use general statements. Ndozoshandisa an example. A over B, tika multiply both numerator and denominator by the same factor or number, tinongowana tinenge tisina kuchinja the value of the fraction. Take for example 3 over 4. To multiply both numerator and denominator na 3, tinowana 9 over 12. But 9 over 12 tikaisimplify inodzoka kuchi ku 3 over 4. Saka tika multiply both numerator and denominator by the same number kana kuti same term, tinenge tisina kuchinja the value of a fraction. Takadzidziswa grade 5 izvi. Mazvirangarira? Okay. Sando zvatichaita panapa. Saka taona panapa manje, we are testing for the method of recognition. Taona kuti iri padhuze, tinogona kubva tangonyora ka very short statement applying the method of recognition. Tuma statements tunokusave, but make sure kuti turi short, hatidi macomposition. Kana kuudza examiner ndine nzara ndabva ndisina kudya, hayo zvina kufanira. Okay, method of applying the method of recognition. Saka we are going to take question yedu andika 3x over 3x squared plus 1. To multiply pamusoro na 2. To multiply pasasi na 2. Ndoti mutereresa apa because part itrick matricks ari kurowa apa. Like mathematics kuna matricks, and like what Professor Feynman, how he could, is it differentiate under the integral sign as a way of doing complex integration, sort of something like that. Saka tinopota tichikupai matrix. Trick iri apa ndei tadai so manje tichati this is equal to, ticha multiply 2 times 3 yova chi 6x yatiri kuda handiti tova tati over. But muri kuzoona here kuti tikapinza 2 uyu mukati me this bracket tinenge tatocreate imwe problem yekuti the numerator won't be a derivative of the denominator. Handiti ngatingozviitai kuri kuti tati 2 times 3x squared inova 6x squared plus 1. What is the denominator of this? What is the derivative, sorry, of this denominator? 12x. Takreate imwe problem. Ngatiti toda kuisolve nekuti times 2 futi. Toti futi times 2 topinza. You see kuti it's cyclic reasoning. Urungozvidzosera pa same problem. Saka how do we make sure kuti we don't create that loop? Kumeka sure kuti hatiendi kuna taisireva, zvatinoita ndeizvi. 2 ari apapa, ngatimunyorei takati 1 over 2 times this. Is it making sense? Because uyu 2 wepamusoro tampinza mukati umaka multiply 3x akava 6x and but 2 wepazasi toda kumuta express as a fraction. Saka tiri kuti half times. Can you see kuti izvi ne izvi zvakafanana? Or you want me to explain again? Oh, zvaoneka. Saka tamuita fraction takuita sei? Takuita trick yaya tomubuditsa kunze kunoku. Saka yava half integral of 6x over 3x squared plus 1 dx. Can you see that we have avoided the problem? Then tadaro, what is going to be? Apa takutokwanisa kungokota answer. So this is going to be half of chi ln ya 3x squared plus 1 plus constant of integration. This will be your final answer.
Saka chandiri kuda kuti mudzidze panapa, kana muchitesta for the method of recognition, munongotsvaga the derivative of the denominator. Kana derivative yedenominator yakasiyana nenumerator yenyu, munocheka kana paine an obvious relationship. And kana chiti obvious, kazhinji tirongoreva kuti you can multiply by a simple number, then you correct things. Then maona for example in that case taona kuti tikangoti times 2 tenge tasolva nyaya. Mobva mati 2 kunumerator, 2 kudenominator. Zvataita panapa. Then madaiso 2 wekunumerator mumupinza mukati yova 6x. Asi 2 wekudenominator momubuditsa oenda kuseri kweintegral sign kuti ive half, kuitira kuti muchengetedze situation yekuti the numerator is a derivative of the denominator. Then kana madaro using the method of recognition, it will be half of ln 3x squared plus 1 plus c. Any questions? 6x tamugadzira kuitira kuti tive nesituation yekuti denominator yedu kana kuti numerator yedu inenge iri derivative yedenominator. Saka tiri kushandisa this law iri kutudza kuti the integral of function f prime of x over f of x with respect to x inenge iri equal to ln of f of x plus c. Saka matrix ataita ndeyekugadzira this numerator kuti ive a derivative of the denominator. Tatongopedza kuita matrix yawo tagadzira zvinhu zvedu zvafamba, tinenge takungoapply kamutemo aka ndokati apply aka. Saka it's half of ln, tinotora denominator sezvairi ln of 3x squared plus 1 dot plus c. Saka ndo zvinoitika pano. But kuri kuti tazama kuita test for the method of recognition pakuintegrate mafractions, toona isingashande zvachose. We have to consider a step or stage 2, method 2, which is similar by integration of products, the method of substitution. Saka the method of substitution, and let me just read through our course reader and we'll go through an example. This technique is used to transform a given variable into a new variable using the Saka we use that and should be given a media kana kuti medium of substitution. This is an important note, you can write it in your notes. I hope mutori nebhuku ramunonyora manotes and mune bhuku ramunonyora matest. Mufunga kuva futi maybe bhuku ramunonyora matest munogona kurishandisa zvakare kunyorera maexercise. You should have a record of these things because kana muchirevisera for an exam munofunga kurevisa manotes, morevisa futi maquestions amakamboanza, kutoverenga chaiko maquestions nekudzokorodza panoda kudzokorodzwa nekubvunza panoda kubvunzwa. And good. Saka we are given a medium of substitution. Saka kana tisina kuipiwa tinenge takutoita go to another method. When using the method of substitution, one has to consider the following steps. Change the differential coefficient by way of differentiating the media for substitution. Express the differential coefficient to be eliminated as subject of the formula. Change the limits if n exists using the given media of substitution. By the way, andi kunyorese ma steps pasa because ndinonzwisisa kuti make sense kana zvisina kuwekwa. Saka ma examples atunoita munofanira kumaisa manotes enyu ndo amunozoverenga nokuyeuchidzai kuti taiweka sei. Change the limits if n exists using the given medium of substitution. Substitute the new limits and differential coefficient in the original question and simplify the problem to the specified conclusion. In cases
Where trig functions are involved, use relevant trig identities as far as possible to simplify the expression, blah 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 blah. Okay, let us digress. Take a revision. Ndokuda kuti mundiudze product rule nemusoro satarisa anyway. Ichi y dx is equal to chi for product rule. And mufunga kurangarira kuti inotanga na v. Both product ne quotient rule zvese zvinotanga na v. Saka ndo iyi ndiyandakupai v ichi the first time unza munhu achiti du over dx mungoti du dx. Okay, toadatichi plus zile kana minus plus, because multiplication product inofambidzana na plus, then panapa panoyachi okay, you insist wena. Saka alright, so this is it and this is the product rule. Then quotient rule ifanga kukunetsa kati manyeton inotanga futi na v zvese zvinotanga na v. Saka v correct correct. Saka yando the quotient and product rule takati zvinoshanda pachi izvi zvinoshanda pa the diff changoti diff of products uv and fractions. And it, do you remember me telling you kuti when you come across situation yakadai, you can, they are interchangeable sometimes. Inini I remember when I was in A level ndasingafariri question rule zvachose. Saka pese pandaisangana ne question ine a fraction ndaingoconvert a fraction yacho into a product. Mapaona? Saka kuri kuti tanzi ti differentiate, for example ngatiti u over v, ini ndaingoinyora yakati ndokuda differentiate u times v to the power minus 1. You see? Saka ndozvandaita nekudidi, but handikukurudziri kuzviita because I've seen kuti we are comfortable with both product rule ne quotient rule. Saka mukasangana neinoda product rule shandisai product rule, mukasangana neinoda quotient rule shandisai quotient rule. The reason why taka revision kanaka, it's because kana takuintegrate ma fractions nema, especially kuintegrate andi kana takuintegrate ma fractions pamwe chete nema products, interchangeability iyi hapana. Manzisa this interchangeability tinenge tisisina, and the reason why tinenge tisisina inawe yekuti patinochuza u kana tichichuza u tichiita integration of products tinochuza u anofanirwa kuva special. Let us write the formula. Chakuvunza futa bana chandonyora zvikana mataura. Formula yedu yakamira sei? Formula ye integration of products, integration by parts. Formula yakamira sei? Saka teri chitichi integral of chin katingodai so katingoinyora yakamira yega. Saka mati uv correct minus inenge iri integral ya u dv dx with respect to x ndo inenge iri equal to uv minus the integral of v du dx with respect to x. Idzi ndo chokwadi mani, anditi musakanganwa chokwadi ichi ndo chokwadi. Okay, saka takati pakusarudza u apa tino it's special.
uspecial hwacho hunobuda papi. Takati we only have two options. Tinosarudza u kana chi, kana ari ax, kureva kuti anenge ari easily convertible to chi, to a constant. Yeah, because u tinofanirwa kuzomuita sei? Tinofanirwa kushandisa u kutsvaga chi, du dx. Handiri. Then imwe nzira yatinoshandisa kutsvaga nayo u ndeipi? Good. Satongoti logarithmic kana kuti kana ari lean. Correct. Nepamusana pekuti zvinova easier kutsvaga derivative ya lean. Derivative ya lean takati tunoiwana sei? 1 over chi. Okay. Then ava 1 over ina derivative to multiply chi. Twarati times chi. Makanganwa futi. Ava raitonyora hangu nhema dzamamuchitaura, right? Ngati correct here. Don't worry, ndonzira yekutodzidza yacho. Ndonzira yacho chaiyo. You know what I've discovered is nzira yekudzidza muchaona kuti the more you increase pa level yenyu yekudzidza, the more you are given freedom and the more you no longer have a teacher-student relationship. Have you ever wondered why vanhu vanodzidzisa kuma-universities vachinzi ma-lecturer, not ma-teacher? There's a difference between lecturing and teaching. Lecturer munhu anongokupa tingati a hint kuti zvakamira sei zvaari kutaura, then iwe ndio unoita basa rekunoverenga, rekuresearcha, rekuita maquestions kuitira kuti upase. Zvandongoreva ndezvekuti haupase ukangorelaya nalecturer nemalectures chete. Zvekutoti kutori neamwe mastudents asingatomboiti zvemalectures, asingatomboatendi, especially vakatosenza kuti uyu mufesi waagona kutsanangura, vanobva vasiyana naye, ongoita ega otopasa. But teacher unogona kurelaya. Saka reliability yako na teacher inoita ichisiyana nekukura kunoita stage yekudzidza. Kana uri mwana wegrade 7 unogona kusatonyora manotes autozivi kuti chii chonzi manotes, kungoteerera teacher wako otopasa. Paunoenda kuform 1 zvinoita zvichichinja, kusvika kuform 4 zvoita zvichichinja, wakushanda wega pazhinji. 5 ne6 zvichaita futi zvichidi zvichichinja, then kuuniversity kuzvionera. Saka the reason why I'm talking about this in a way kuti you should start training yourself to be able to work alone. You get it? You should start training yourself to be able to work alone, especially pakuita ma-questions. Kana paine chinhu chati chashayiwa nguva yekunyatsokuita ma-question papers, yet munofanira kuita ma-question paper akawanda. Minimum yema-question papers amunofanira kuita 100. Make sure kuti you have done more than 100 question papers, paper 1, paper 2 muchibatanidza before you write. Or if you don't want to go the question papers route, munogona kutsikirira ma-concepts and doing a lot of practice using mabhuku akaita serati inaro. Understand? Okay. Saka because you should be special and stuff, and I had almost forgotten zvananga nchida kuita. So the way you learn my formula is through spaced repetition. And spaced repetition inongoreva kuti you should test yourself, you should quiz yourself. And chanadanya kutaura nchekuti nzira dzataishandisa kudzidza kuprimary ndidzo nzira dzinofanirwa kuramba dzichishandiswa kusvikira kuuniversity. Nzira dzipi? Ma-corrections. Fanirwa kunyora ma-corrections. As silly as it sounds, that's a very important study skill. You should be able to correct yourself. And maybe you can attest to economics ne BS. Munonyora ma-corrections iri class. I doubt. Teacher wa A-level wana nguva yekumaka chinhu chakanzi corrections. I really doubt.
but you should write them and mark them yourself. Mapaona kuprimary kwaiva nechifuti mental work. Mental work munofanirwa kuita pamaformula, kungonyora maformula mazita awo pasi, integration by parts, how to integrate ln, how to integrate e, how to differentiate ln, how to differentiate e, then you test yourself nokungonyora maformula pasi. That's how you get them. So when we were talking about the derivative of an ln, takati tinoti 1 over chinenge chiri kumberi kwa ln kunoku anova x, tobva tati times inner derivative kureva kudifferentiata x 1, ndosaka ln yax iri equal to 1 over x. And ln mufanirwa kumaunderstanda at the same time naexponent, saka tinodifferentiata say e to the x. Do you want to give a try? Yeah, toita say? Yeah, good. Saka 1 over derivative toti times chi? Good, times function yacho. Thank you. Kuintegrata e of x 1 over chi? Charamba nchifunza zvinizvi, handisi kuda kuipindura. Charamba nchifunza. Ko inointegrateka here? Toshandisa chini? Integration by? Good. Okay. So rikandidzokere kwatatanga tambozviitirei, tazviitira kuziva kuti hatikwanise kuchinjanisa between methods kana tichiita zvemafractions, nepamusana pekuti u wedu tofanirwa kutsvaga u akakosha, either easily convertible to constant or logarithmic. Okay, let's get back to the work. Sometimes we have to just have discussions on how to study and stuff. Saka tiri kuita method of substitution, tine an example. Example yedu ngatiti yakati use the substitution. Saka kana vatotiudza kuti use the substitution, vanenge vatotipa chi media of substitution. So use the substitution, s is equal to sine of x, like this, to find the exact value of the integral pi over 6 pi over 3 rekandinyore kuno kwandi. Saka the integral pi over 3 na pi over 6 takati anonzi machiga zviya malimits, correct, kana kuti mabounds. Actually mada name chiti maboundary kana kuti bounds, because wedre kuti limit ritori nezvanoreva kumaths, handizi kuti munomaita here malimits, itori topic. Okay, haanetsi malimits, kungotaura kuti chii chinoitika kana chakati chichaapproacha chakati. Silly, but maybe patiarevisa matrig graphs ndopa muchamaona. Okay, so how do we do this? The first question, iyo question yatiri kuitayo, is it integration of fractions or integration of products? This is not a tricky question. Sine squared x cos 3 to the x cos to the 3x iproduct kana kuti fraction iproduct. Saka takutanga nekuita revision yebasa ranezuro handi panapa. Saka tinoapply say substitution medium. Alright, so what we do apo is this. Chekutanga rekanditi, because tiri kudzidza step 1,
we have to change differential coefficient. What do we mean kana chiti change differential coefficient? Tinotora the medium s is equal to sin x. Tobva tatsvaga the derivative of the medium ds dx is equal to, what is the derivative of sin x? Cos x. Mukuzoona here kuti the reason why tichitanga taita differentiation tozoita differentiation hainei neintegration zvoita senga zvina ukama, but the moment yaunoita integration you'll be differentiating a lot. Aminogana makazvicherechedza. So that is what we do. Tachinja differential coefficient. Kureva kuti chatinongotanga kuita kudifferentiate our medium of substitution, but dzidzai kuti panapa inenge iri ds dx. Takati d pamusoro inotora this variable, d pazasi yotora variable iri mukati mefunction. Dzidzai notation because mukasainzwisisa apa inouraya midzi dzese. Okay. Tadaro manje. Handiti tadaro. Zviri kuitika panapa ndezvekuti tiri kuda kuita remodel question yedu kuti ive relatable to kana kuti ive framed after ds. Those are kuda kuita. You're going to see. Those are thousands that make sense, but you're going to see what kuita panapa. So let us say dx unoi tomoendesa by way of cross multiplication. Tonyora kuti ds iri equal to cos x dx. Zvinomeka sense rezvo. Tanyora kudaro manje. Saka dx inenge iri equal to chi. Saka kana takadai so, isusu tinoda kuti make dx subject to formula. Saka cos x anongoya ukoenda pasi and saka it's ds over chi cos x. Ndizoka. Togumira ipapa. I know it doesn't make sense, but it's going to make sense. Don't worry. It's going to make sense. Saka ndochekutanga our first step yatataura tichiti change differential coefficient. Saka differential coefficient yedu taichinja. Kuchinja kunorevei tinotanga nekudifferentiate our medium of exchange, our medium of substitution. Tai differentiator then totamba na ds dx kusvikira taita dx subject of formula kuti tive na ds over cos x. That's the first step. The second step, step 2, tinofanirwa kuita change of limits. Saka limits edu tine upper limit ne lower limit. I know kuti ndati musati limit, but bhuku rakati limit. Saka munogona yenyu ramba muchiti limit. But kutone topic inonzi limits. Mabhuku akawanda anoti bound, B-O-U-N-D. Saka let us call them limits. Saka tine upper limit. Upper limit ndiani? Tikatasa question yedu. Good. Pi over 3 and the upper limit is pi over 3, lower limit in the pi over 6. Saka with the upper limit, we have the lower limit. But isusu tinoziva kuti the medium yedu iri kuti chi s is equals to sin x and s is equal to sin x. Saka tinoda kureplace x inoi ne upper limit. Kureva kuti inova chi s is equal to sin pi over 3. To replace x ne lower limit, s inova equal to sin pi over 6. Munogona kushandisa calculator yenyu, munogona kushandisa zvatakadzidza kutrigger zviya zvekushandisa matable 2 aya. But panapa chero mukaisa calculator munowana √3 over 2. Saka ndo zvakakosha kutenga calculator yamunogona kuconverta maanswers enyu into fractions.
ndo kukosha kwazo. Panapa munowana s is equals to 1/2. Saka namadai so munenge matochinja ma limits. Tachokutanga kuchinja differential coefficient, takuchinja ma limits. Try to follow please. Step 3, and ask questions as we go. Musachengeta ma questions. Takuchita substitution of results. Apa ndo pazva kuchimeka sense. Substitution of results tiri kuti question yedu yanga iri chi, the integral of, do you know it? Mungondiudza. Integral of chin pi over 3 pamsoro pi over 6 pazasi sine squared x cos cubed x dx and saka we want to use zvinhu zvatanga tichitsvaga kusubstituta into that. So tinozviita sei? Chekutanga tachinja ma limits edu. Upper limit andika because chiri kuitika nchokuti tapiwa medium of substitution, kureva tiri kufanirwa kushandisa this medium of substitution kuti itibatsire kuwana zvatiri kuda. Saka tiri kufanirwa, inofanirwa kuinfluenza. Zvinoita virus ikapinda mucomputer inotanga kuita zvinhu zvainoda. Saka we are using a medium of exchange. I'm sorry, musoro mangu makazara economics. Ndine test next week, ndine exam next week Wednesday. Saka ndiri kuti medium of exchange tinoshandisa the medium of substitution yopinda yobva yaita sevirus yoivhiringidza zvinhu. Saka patashandisa the medium of exchange kuita reinterpret our limits, ndo malimits atakuda kuchishandisa panapa. Kureva kuti instead of kunyora kuti pi over 3 takunyora chi root 3 over 2. Instead of kunyora kuti pi over 6 takunyora half iyo, like that. This part yanzwisisika here. Then taudzwa what is our medium karazvia. Kandinyore pano, I hope it won't confuse you. Medium yedu ndiani? S is equals to sin x, ndo medium ida neiyesese zvairi. Saka panapa patina sin squared x, zvinomeka sense here tikainyora takati s squared. Ta replace, ta substitute sin squared x na s squared because s iri equal to sin x. Kureva kuti tikaisa squared apa tofanirwa kuisa squared apa. Sando yata kunyora pano. Is it making sense? Zviri kumeka sense here? Okay, let me try to explain again. Tati medium of substitution ivirus yakanaka yekuti ndo yatiri kuda kupinza mukati mefunction yovhiringa. Saka everything should be defined according to the medium of substitution. That's why even my limits edu tama isa mukati memedium kuti tizive kuti anobuda ari chii. Ndosaka instead of kunyora kuti pi over 3 tati root 3 over 2, instead of kunyora kuti pi over 6 tati 1/2. Okay, tadaro manje toona kuti panapa the first term we have ndi s ndi sin x squared, but tikatarisa kumedium yedu ndi s is equal to sin x. Saka toda kunyora sin x squared in terms of s. Like tsokereka form 4 pataita substitution tikati x is equals to 4 mopiwa ka linear equation mongobayirira 4 pese pana x murikuisa 4. It's the same principle. Saka manje I sin x ikai tiri kuda kuiti squared because ino yedu iri squared, but zvataita ku right tunoita kupi? Ku left. Saka taku replace sin squared x na s squared. It's brilliant. Don't kuti A level. Okay, tereresa imagine panapa I cos hatikwanisi kuinyora in terms of sin.
hatikwanisi kuzviita, saka tinongoinyora yakadaro, cos cubed x. But tikadzokera kustep 1 kwataita change differential coefficient, tawana this answer. Da kuti mucherechedze answer iyi. Answer iyo yakati dx is equal to ds over cos x. Kureva kuti tinogona kureplace dx na ds over cos x. Saka panapa pana dx tichaisa ds over cos x. Is it making sense? Tiri tese here kuti nemhaka yeta replace dx na ds over cos x. Alright, kusara kwamasarira ndokuziva. Step 1. Step 1 tatu, we have to change the differential coefficient. Kuchinja differential coefficient kwatinoita, tinotora our medium or media of substitution sezvairi s is equal to sin x. Then tikuda kuidifferentiate kureva kuti tengeta kuti tinengeta kuti ds over dx iri equal to cos x. Then we have to make x the subject of formula, saka ngazvingochinjana tichishandisa the method of cross multiplication, kureva kuti ds over cos x ndo inenge iri equal to dx. Saka the reason why tichi differentiate our media in a way kuti we want to know kuti dx anengambori chi. Saka taziva kuti dx anengari chi, value yacho iyi ndo yatichazono replace dx patinenge takuita stage 3 of substituting. Zvakumeka sense? Saka ndozvataita panapa, ta replace dx na ds over cos x. Ngatichisolve izvo kuitika pano. Zviri kuoneka here kuti cos x uyu andika achano multiply into cos cubed x posara cos squared x. Kureva kuti iyi takuinyora yakadai so, the integral of root 3 over 2 malimits edu 1/2 s squared cos squared x ds. Maona? Saka our media yanga ichiti s is cos to sin x. Saka so far zvintaku haungo replace kazvongobayirira, uno replace methodically uchishandisa mathematics. Saka tangosarwa nepart ya cos squared x. Takudzokera kwatakatangira trigger sataipedza rinoziva, patakamboisiya because izvi zvakanyanya kukosha izvi. But tanga tadzidza kuti since andika what did we learn? Takadzidza kuti cos squared x plus sin squared x is identical to 1. The most basic identity. Mapaona? Saka izvi zvinoreva kuti cos squared x plus sin squared x iringe iri equal to 1. Zvinoreva zvakafanana in practice. But isusu tinoda kuziva kuti cos squared x ambori chi in terms of sin squared x. Saka teta kuti cos squared x iri equal to 1 minus sin squared x. Taku replace cos squared x na 1 minus sin squared x. Making sense? Kureva kuti tinenge takuzinyora zvakaita sei? Teta kuti this is equal to integral from actually from half to root 3 over 2. Then s squared ta replace cos squared x nani na 1 minus sin squared x ds. But tiri kuziva our media, saka toramba chinotarisa kumedia. Iyi ndiyo media yedu. Saka since apa pana sin squared x togona kuti squared. Kurevei, kureva kuti teketa kuinyora yakati root 3 over 2 half s squared 1 minus s squared dx. Iya is dx, i ds. Msaita mistake ds.
everything chanyorwa in terms of s ndo kwatanga tichida kuenda. Treatise. Okay, saka panapa manje takuda kuisimplify yakusolveka kai easy to solve. This is equal to the integral of root 3 over 2 1/2 tongoti s squared times 1 ndi s squared times minus x s squared ndi minus s to the 4 ds. Inonetsere kusolve hainetseke saka iri equal to chi s squared integral ndiyani s cubed over 3 and minus s to the power 5 over chi over 5, but hapana plus c nekuti takapiwa ma limits tongesa ka half apo toisa chi root 3 over 2 apo like that. Mukuzona then zvatakuchiita apo ndopa kuchida calculator manje because vatiri kuda kuti panapa tiri kuda kudai so. Saka takati tichi-evaluate this definite integral tinodai tinotanga ta replace s na root 3 over 2. Saka s uyu tichati root 3 over 2 to the power 3 over 3 toti minus root 3 over 2 to the power 5 over 5 like this. Tova tazoti minus kunoku toita the same tichishandisa half to the power 3 over 3 minus half to the power 5 over 5 like this. Tirichese saka munenge makuisa mucalculator right view. I think that's a calculator or a scientific Casio. Muchaona kuti tikaevaluata tinowana 20 root 3 minus 9 root 3 over 160 minus 17 over 480. Mufango wana calculator yamunogona kunyora sezvazviri kudaiso. Asi handikukurudzirai kudaro, ndokukurudzirai kusolve in parts kuti munosolve part mwenyora pasi kuitira kuti musaita ma mistakes. Saka tikazozvievaluata izvi we see kuti tina 11 root 3 over 160 minus 17 over 480 which is equal to 33 root 3 minus 17 over 480. Yamawana iyi betunana ndo inenge iritori answer yacho. Tapedza. Any questions? Saka example 2 ndongorega hangu zvebosi mazvibata. Okay, saka zviri kunzi by means of the substitution saka substitution yedu u is equal to 1 plus root x. Or otherwise, saka vanogona kuti by means of a substitution or otherwise vachitangokufarai. Kana vatongokupai substitution panotongoshanda the method of substitution, hapana matrix. Unointegrate sei iyi unobuda mututu naye. Okay, but dzimwe nguva and I don't think at your level, but pamuchazonoita maths kuuniversity vanenge vachingokupai yakadai so unofanirwa kugadzira wega media of substitution. But kazhinji kacho it's obvious, like part ingori complicated ndo yaunongoita u like zvangoitwa apo. Mukuzoona kuti vangotora this denominator vakati ndi u. Okay, the answer should be in terms of x. Saka nda kukuradza something. Can you see kuti panapa taigona kungoti integral of 1 over u tototi dx. What is wrong with that?
Can you see kuti zviri wrong izvo? Because hatikwanise kuintegrate something tozoti with respect to something else. Matsona. Saka we cannot integrate something total we cannot integrate u total with respect to x. Saka reason yekuita step 1 yekuchinja differential coefficient ndo basa racho kuitira kuti zvinhu zvese zvingova in terms of u. It must make sense to you before you can master it. Saka panapa tichati change differential coefficient. Kana mchida yenyu muno underline ane free hand, please musamarimetsa mpindu ne ruler. Pinda yenyu nayo but aishandiswe because hakuna marks in writing kana kuti neatness. Kune marks maanza. Saka you can underline with your free hand, it's allowed. Saka patiri kuchinja differential coefficient, remember tinotora our medium as it is, u is equal to 1 plus root x. Ngatichinje kuti differentiate zvakanaka, u iri equal to 1 plus x to the power 1/2. Saka what do you think du dx is going to be equal to? Of course pana 1 panenge paina 0. Half achauya achimultiply kunoku, x to the power 1/2 andika minus 1 di minus 1/2, which is equal to 1 over 2 times x to the power 1/2, which means 1 over 2 root x. That's what I set up. Thank you. Saka it's important kuti du dx is equal to 1 over 2 root x. But isi tinoziva kuti toda kuita make dx subject of formula. Kureva kuti tichamuendesa uku, uye achiuya uku, cross multiplication. Kureva kuti dx inenge iri equal to 2 root x du. Andika over 1. Tasukatese. Kana makuzvigona muchaona kuti zviri easy, hazvinonyanya kuoma. Alright. Tabva panapa takuenda kustage ipi yacho yekuchinja chi. Vanhu vakanda vanowanzo kuikanganwai, change limits ndo the next step. But tapiwa ma limits here hatina, saka pana chekuchinja. Ande musazongobairira ma limits enyu mochinja yawo. Alright. Saka tichibva panapa takuenda ku method yekuita se substitution yacho ndo pane muongo apa. But yanga iri easier. Saka nchisubstitute tinotanga tanyora original 1 over 1 plus root x dx. Toona kuti this is going to be equal to the integral of 1 over, iri easy kuti pana 1 plus root x tinofanira kuisa u. Because our medium it's u is equals to 1 plus root x. It's obvious, huh? But pana dx tinoisa chi, answer yatawana up. Tinoisa 2 root x like that du. Can you see kuti titori problem futi imwe yatasangana nayo? Tina 2 root x hatisi kumuda apo. Saka tinomuita sei? Tinoshandisa, saka tinogona kuti converting 2 root x tichishandisa medium. Saka tikauya pano tikati u is equals to 1 plus root x. Andile isusu tiri kuda 2 root x. Zviri kuoneka here tikati times 2 apa, toti times 2 apo, toti times 2 apo. Saka zvinongoreva kuti 2u is equal to 2 plus 2 root x. Then tongoita make root x subject to formula 2 anoenda uku, saka 2u minus 2 is equal to 2 root x. Kureva ticha replace 2 root x uyu nani na 2u
minus 2. It's fascinating, man. I really miss A level. Okay, saka ita kuinyora futi inenge iri equal to chi the integral of 1 over u. Don't forget kuti 2 root x since iri expression isema brackets 2u minus 2 du. Zvese zvaitwa kaizvi dzasiya dzatsukwa. Saka panapa ngatingosolva izvi. This is equal to the integral of 1 over, it's 1 times 2u minus 2, saka tokuti 2u minus 2 over u du. Saka there are many ways of killing a cat panapa. Like tinogona kuibreaka iyi yova integral of 2u minus 2 over u du. Then mayu aya ari kucheka naye kureva kuti tiri kuti integral of 2 minus 2 over u du. Zvinoita here kuti tiinyore takadai so 2 yawandenanza pana. Is it possible? Azviite my way. Izvo zvinongoshanda kana kuri kuti yanga yakadai so 2u. 2 uyu anofanira kunge achimultiplya u. Uyu ndi 2 minus 2u. Saka zvishanda apa. Panapa tenge takutoita chi integrate every term. Saka chitriki chekuipotesa chinoshanda pamultiplication chete kana division. Hachishandi pa addition nepa subtraction. Saka be careful kuti musaita conflate panapa. Okay. Saka panapa inenge yamira sei tinogona kuinyora takati chi integral of 2 minus 2u to the power chi minus 1 du. Andika? This is equal to, what is the integral of 2? X mrunguwana kupi tina u. X asara kudara. It's with respect to u. Saka ngarichi 2u kwa apa pakamira seya ndi minus 2u to the power chi minus 2 over chi minus 2 todai. But tirikuona here kuti apo typically pachazoda minus x. But tisatenda ikuku pane pati yandoda kukudzidzisa. Tasvika panapa maigona kutora this root. Maigona kuiti integral of 2 minus integral of 2 minus u. And it with respect to u. Unotenderwa kuzviita nenzira iyo yekuti munongoiseparator. Integral of 2 moita payo yega, integral of 2 over u moita payo yega. But musanyanye kuzvishungurudza nazvo. Zvakangofanana nezvataita apa. Saka apo panomira sei? Method yataita iyi ine ngozi. Pane pataita pane ngozi. Saka ndikuratidza yandi. Musaita zvandaita apa izvi. Zvinogona kuva lucrative asi hazviitwe nenzira iyoyo. Saka munozviita sei? Munodai so. Handi pana patati this is equal to the integral of 2 minus the integral of 2 over u. Handiti? Ndozvatataura. Then tengeta kuti this is equal to, what is the integral of 2? Ndi 2u. Handitika? Minus 2 uno uyu, since iri division anogona kuya kuside uku. Saka inenge yava 2 multiplying the integral of chi 1 over u. Saka kuri kuti munofarira kuti nzvive accurate mugona kudai so muchisa madu yenyu. What is the integral of 1 over u? What is the integral of 1 over u? Integral ya 1 over something ndi ln of that something. Saka maybe tatinambozvitaura zvinhu zvamunofanira kuziva kuti integral ya 1 over x with respect to x iri equal to ln of
x plus c. Saka integral of 1 over u ndi ln of u. Musaita kuti u to the power minus 1. Please musadaro. Saka panapa tenge takuti this is equal to 2u minus 2 ln of u plus c. But saka pateta kwese kutanga inauye kuti tanga tine ma limits. Saka answer yedu yabuda iri number. Saka kana answer yakabuda iri number inongosiwa yakadaro ninge yatopera. But panapa iri kubuda ina u. But isusu kwese yedu original yanga ina x. Saka tinofunga kungo replace u nani na 1 plus root x. Saka teta kuti but u is equal to 1 plus root x. Therefore 2 multiplying 1 plus root x minus 2 ln of 1 plus root x plus c. Actually zvatanga taita kumusoro uku zvekuti u to the power minus 1 is a common error. Saka we have to try to avoid it. Saka iyi munogona yenyu kuzenyora makati 2 plus 2 root x minus 2 ln of 1 plus root x musakanganwa plus c. Kana vakadhakwa kumana wacho angona ngokuchekerai kuti masiya plus c. Like that. Yapera. Alright. Mangwana tichaita inonzi integration using partial fractions. One of the way yokurevise ndakaona inoshanda kuverenga manotes. Maverenga manotes movhara manotes modzokorodza kwese musina kutarisa manotes. Mukaigona soroti makuchigona zvinhu zvacho. Mukaitadza motarisa kuti matadza papi. Then momboisiya. Mozoidzokorodza kana after 2 days. Because kuisiya kuti because mukaidzokorodza ipapo munenge muchingo memory yenyu inenge ichingo photocopa zvamatoona. Saka mumboisiya kuitira kuti memory yenyu iite senge yakanganwa kuitira kuti pamunozonyora munenge muchinyora zvamuri kusiya. Sando zvatiinazvo. Tasarwa nei integration of partial fractions. Tasarwa nei transformation of a fraction into a product. It's easy, it's just intuitive. Then applications of integration, but chatarisa area under a curve, which is the most important part. Chatarisa inonzi volume of revolution. Vanoifarirai. And it's special. After which tenge tangosarwa nema examples ekuti tiite.